Hello guys, ndine leaking audio yaProphet Magaya vachitaura vachiratidza vari kurwadziwa nevanhu vari kuvataurira zvakawanda wanda mumacomment section muri yeZimbabwe kuti ingadaro ingavashoropodza here pazvinhu zvese zvavakaita. So ndine leaking audio yandinayo, regai ndiplay then muinzwe muonze kuti zvakamira sei, munzwe kuti vari kuti kudii. Vari kuratidza vari kurwadziwa nemashoko ari kutaurwa nemhuri yeZimbabwe pamusoro penyaya yakaitika. So let me play the audio muonza kuti zvakamira sei. munachifunga kuti aronga tsoro dzake akupedza ona smairi yako iri kutowedzera wobvunzana kuti kwari kusekerera sei sitamurova wotaiwa kukikadatya kuriyambutsa ndokuchechi kwandinobva. ndiri kuramba inini kuti nyika iko kuchuzira kuti uri kufara here kana kuti uri kutsamwa. ndozvandoda kuramba da kuti iwe uzvichuzire wega. havagoni kukutsamwisa nyange vakazama zvipi. Mazvinzira audio yaMagaya vachizvitaurira vega. So yeah, thank you guys.